The 2 minutes asina kutaura kuti Winky D. Yes, Winky D. Yanza chikotaka kutaura nubva totani Winky D. But apana nakira kuti wabva kuti akaita sei akarongeka. Winky D ka. Winky D arongeka but pane zvimwe zvinhu zviri kutiregerera. Saka iwe havagone kuchinja template yavo kuti wafadza inini kana kuti wafadzani iwewe. Godfather. Saka iwe sekutaura kwaita kuti hona vakupinda pamarhythm. Hatisiri saka kuti vakupinda pamarhythm. Meti take tata ayewa. Maitiro ari kuitwa na kuti zitangotanga ndio munhu ndakatanga kuzobheliva pa local level kuti muno mukutorowa mandanda akatoipa ndikufarira ndatanga kunzwa doctor but angotanga kulinga before fame zvakazoitawo zvamukuru ndo zvakatanga yazoputika wanosobotanga kwazi saka angari mfesi angangori mfesi right but tikadzoka kudhara mune maartist amakamboshanda nawo here muri manager kana kuti muri DJ pana vamakamboshanda nawo iye Freeman ndakambomuridzira then Lady Squander ndandiri manager Lady Squander for about 5 years ndezvarini ngatiti 20 kubva kuna na 2013 ndachazoziva 2015 16 kokusvika kuna na 2018 19 ndo patakanetsana nasisi kamse makanetsana mokuti chi takangotadza kunzwana namadhiri amunoziva indava munoziva kuti madhiri edu aya pamwe pacho unomboisa imwe muhomwe imwe yacho unomboita sei kana uri manager unosangana nazvo unomboisa panodziya zvobva zvasvika kuchi kugeto youth right pane inenge yagarirwa paunoda kuti kuexplain apa tambokuregerera apa takuregerera wobva waregererwa futi right zvakawaigarira futi panapa agatimbosiyanai nazvo unoza sparks tiri panyaya iyoyo unofunga kuti chii chaitika panyaya iyoyo between maartist nemamanagers because mari dzokungoramba dzichigarirwa uri kuona it's because maartist ari kupa mamanager mari dzavo dzinomeka sense dzekuti waite something makatisa hapana artist anobvuma kupa manager more than kana 25% padhiri saka ngati tobva tatasa mari dzacho dzinenge dzichichargwa maybe artist ari kuda kana 1000 ndobva ndatasa kuti manager inini andika pa 25% kana pa 20% yangu itu aya apa ndika netumwe tuma expenses tonenda zoitawo futi munhu aundire munhu uyu andika saka unozvona zvasi kubalanza saka unongowa kuzoziva kuti no munhu anotambira kana gida wozongomuti achangwana paita panapa 8 waya ungarambe dhiri rero but right sparks ngani vatonese unofunga kuti mari iri fair ndeipi percent iri fair pana artist na manager anofanira kuwa percent ipi because watiwo ndo panotangira kuita sei kunetsa panetsa ndepekuti manager wedu watinaye like kumanager nekwati tichitana kwako manager anopesera kuita zvinhu zvasingafanira achiita anotanga kuita promoter futi kana mangazvicherechedza saka anopesera kukavidza dzimwe mari dzake kumwe pamwe taenda kustudio pamwe taita video pamwe taita sei saka percentage yayo haizokwana asi manager akaita basa rake rekuziva kuti ari kungomanager artist nezvinhu zviripo bozi vanhu vazive kuti manager anofanira achiita basa rei promoter anofanira achiita basa rei because ini ndofunga kuti ndo panotangira problem ndofunga kuti inotangira pakuti right panapa tina 100% shamwari zvatina 100% iwo ndoda kukupa 20% andendeka manager of artist what it's ball poa panzi ngatichibvisei isusu 10% yatinoda or 15% yatinoda kuendesa muproduction chiisa pasaidi tinozvasa paproduction yani yedu tikada kuita mavhidhio tinoda kuita chi ngatichibvisei kamwe tapa chiitapa 20 yako plus 15 yabviswa manje Godfather wakadada ari kumageto yuti unonga wakungwarisa aiwa ndikuti ndo zvino azvo zvinofanira kuitika ini kuti tichiri kutotanga asata sense shamwari tina 100% 20% ndeyani ndeyako 15% ngatiite kumawexani edu atichada kuzoita yapa 35 andika ngatibvise imwe 15% tichingoisa maakaunti yani maakaunti yako kuitira kuti iwewe tikazo masavings ako epasite tasarwa ne50 chidya ako techiziva kuti munhu wedu haasi pama1 kuti zvikazooma kumberi uko manje mageto yuti manje kana especially kuzimdhanzo mukuru ufana kunyanyotanga kunyanyorongeka stereki moto dzaunzwanana wakatanga wada kusa 5% uko imwe 10% uko zvoda ngonzo wangu inini yangu yandiri kudya ndeiyi yako ndeiyi ndoti muwirirane vese vakauya kumageto yuti aita kuzoda kushare zvimwe zvinenge kakurongeka stereki vakanetsana nemageto yuti saka unozongoona kuti mawani unoona manje tichazoibata zvedu iyoyo because ini ndinofunga kuti ndo ega template inoita sei inoshanda in terms of kuti tiendese maartist kumberi tiendese genre redu kumberi
plus soti mangwana tikacheuka tinoonawo zvaitwa naartist ndokungoti ndoega template inoita sei inoshanda because tikaita template yoti ndingotora mari yangu zvauri kuita nemari yako hatinei nazvo ende hatisi kuonesana. But I think kune mamwe artist anenge akazorongekawo anenge akaita sana Freeman vana Wingy D vanogona kuwatizoshanda kudaro but kuzasi kwedu kuno wafana ukako kuda kutomudza toma percentage anofunga kuti akutobirwa. Uri kuona Sparks pane problem yako manje ndanze nemageto echi Godfather zvamadaidza Sparks haapedze 2 minutes asina kutaura kuti Wingy D. Wingy D yanza achingotanga kutaura nubva totani Wingy D but apa ndanakira kuti wabva wataura kuti akaita sei akarongeka. Wingy D arongeka but pane zvimwe zvinhu zvari kutiregerera like izvezvi zvanomuona level andiri izvezvi Godfather dai Wingy D akatomboyawo podcast kwangu ka dai nditoti pane rimwe level but just because madhara aya andika vanonyatsoziva zvinofanira kunge zvichiitika muculture but vanenge vachidrowa ani mukuona kuti wanga wakusapinda maridhimu izvezvi izvi mukuru wakapinda ridhimu. Aiwa ngativatamira Sparks ndo akati mukuru wapinde paridhimu ero hauna kuti wapinde paridhimu but mukuru vanenge vaine template yavo vanenge vaine mashandiro avo semunhu ane manager semunhu ane executive yaunotoziva kuti kuna bhanda andireka kuna lion vaine executive yavo bva vawirirana kuti shamwani pa2 years dziri kuitika idzi ngandimobudise masingo nemaalbum pagore rechi3 ngatipinde pamaridhimu saka ivo havagone kuchinja template yavo kuti vafadze inini kana kuti vafadzani iwewe saka ivo sekutaura kwaita kuti hona vakupinda pamaridhimu hatisiri saka kuti vapinde pamaridhimu taketata ayewa maitiro ari kuitwa nakingman mafungira angu inini mudhanso ndo chaiwo chaiwo because hakuna artist wedhanso ari pamusoro pavo so I think ndivane the right template because dai kwakune munhu ane ari pamusoro pavo kudhanso tikadaiti kuti ayewa havasi kurepresenta culture but vari kurepresenta culture because ndiye munhu ane the right template ndiye ane performance iri kudiwa ndiye ane the most expensive booking and ndiye ari pademand zvinorakidza kuti chii Sparks hanazori pataitaaisi danger atikuonesana kamukuru kuti wana Wingy D andika dhanzo zvainoita yakadai so dhanzo ine zvimwe zvinhu zvinozikanwa kunzi zvinoitwa imomo like tine rhythm culture andika munhu wese anoziva kuti samwe anofanira kumbopindawo murhythm culture andika ende wana Wingy D vanotozviziva kuti takasapinda kumarhythm andika tavharira vafana maupcoming tiri parhythm culture ndipapi pakakanganiswa naWingy asi Wingy D chete parhythm culture pakakanganiswa nemaartist akawandaangotaura nyaya yagafa tiva taipedza nyaya yagafa yakamira so Wingy D ane zvimwe zvinhu zvanofanira kuitira industry tatiri pane rhythm culture parhythm culture tikuwirirana kuti havana chavakakanganisa ndikuze waindi kudaro the first song yaWingy inozivikanwa nevanhu yakatangozivikanwa nevanhu inonzi ndiri rasta iri palucky spin rhythm muri kunzwisa kurakidza kuti munhu kubva pekutanga vakatopinda vachitoziva chi culture andinika ndobva vaienda nayo andinika as an artist une mastrategy andinika wobva ita strategy yako iwewe kuti right isusu tikapusha maworks edu kana tasvika palevel rakati ngatimire kumboenda pamarhythm for mareasons ari better known nani naivo kana tadaro tozodzoka kumarhythm right vamira kuenda kumarhythm andika vobvaenda kumaalbum vobvaenda kumasingo tobva taona vakaloka industry vachikwanisa kuita show yavo vari 1 vachipinza vanhu 10 to 15,000 vari chi vari 1 tobva taona varivo vari kubhukwa the most expensive booking ndizvoka mira tobva tabva ipapo tobva taona apa havasi kupinda pamarhythm ka tobva taona kuti mukuru vatora maawards mainternational awards nemalocal awards patime iyoyo more than 10 andinika which then means kuti zvavari kuita zvikuita sei zviri kushanda ndo mafungiro angu sabva kudaro handinika vobva vadzoka pasina vatidzoka vobva vanorova 2 nhano vanorova 2 nhano handinika producer handinika agadzira 2 nhano every artist akuenda kunani kwaari maartist anga asingapinde pamarhythm akutanga kuenda saka inini takutopedza nyaya yegafa handinika panyaya yemarhythm zvichireva kuti zvavari kuita zviri kushanda because dai zvanga zvisiri kushanda handika tikadaiti kuti mukaona chi mukuru pawakabuda pamarhythm zimdhanso yakabva yadonha hona iwa wakabva wadonha maawards havana kuzombowina but tikaona kuti vakatoelevetwa vachimanibotaurawo Godfather nokupa mukana thank you big man nemamwe madhara ese vana sekalaza naFreeman nani vanotozviziva kuti vakaenda kumarhythm pachauya maupcoming akati one day kudarika vasingapinde marhythm
ani munoziya. So iwo pavanonge vachiramba kupinda maridhim payapaya kutry kusabotage vapfana kwehighest level resabotage ivoko, because ridhim rakagadzira ridhim rakapinda Freeman, Wingy D naKiller T robva rapinda vapfana 3, ridhim iroro rinoteererwa ende vapfana 3 avanotoita 2, but just because wana nhingi wacho vaitawo zvimaridhim zvavo vaisa 200 matista yanga akubhoekanawo futi nekupinda zvimaridhim zvezviya maiziya. But skill chaiyo ndeyekuti vana Wingy D vakaenda mukona ridhim ria rakapindwa 200 rariya patoni vapfana vari papo, iye producer wacho akutodyawo takutomuziyawo just because one song yangoitwa namakuru wani. Saka makuru wani vanotozviziva kuti vakatoita zvinhu nevafana ava, vakatoita zvinhu izvi zvinotosimudza vafana ava zvinotovaendesa kumberi, saka vanozvilimita. Maiziya wobva watanga kuita mapersonal strategy yekuti ivo vaende kumberi, zvekuti iye saartist akazvimirira ega anenge achipefoma gudhu anenge ari kumberi, but culture ndo inosara. Vafana vehiphop vanouya vachidigidha paculture yedu, because of madhara akakula maalbum avari successful. Ndiri panyaya iyoyoka rega dzangu ndichichinja postogona kuramba tichienda, but inini ndinofunga zvangu inini mafungiro angu pamanyaya emaridhim, he has done very well. And I believe kuti kana tikataura kuti arguably one of the biggest artists in Zimbabwe tinototaura zita ravo iye vachimirira Zimdanso, I think he's done enough and a lot for what, for Zimdanso. And tikatarisa consistency yekuti akatanga kurekodha professionally 2004 kusvika nawo mukuru asati wapedza grafttomborova graft nesu tikuwana emaripika mzigo tikuwana upodcast ndo imwe challenge iri kaunti challenge yava yapera havasina imwe problem. Aiwa mukuru anozongobatanidza pakuti vanhu vawane noise, but titangopa example inzwai mukuru, toitapa example yekuti zvafanaka panoita pa example yekuti Wingy D Freeman naKiller T yandika then mafans aWingy D ndiwo aneka speed, so obva atanga kupaparika zvotange tangoti Wingy D chete kuti madhara vaiva vachidaro because vanonge vati Wingy D Killer T naFreeman vanobva vatiori kubata Wingy. Why? Because Freeman anogara ari pamaridhim. Freeman one of rhythm rakatoita number 1 song yavo yainzi chiko yabikwa naSimplex yangaitoa number 1 paPower FM I think pombi yanga iri paridhim. Takatasa Killer T anga achitonoita pamhemberero andineka anga achitonoita futi paridhim rakaproducwa naFit. Saka vanhu vanobva ndikudza vanhu vanobva vati vanobva vari kutenderera munhu wakateya tikumuita sei tikumuziya because vamwe vari kutaura vanopinda pamaridhim. But anyway Right Sparks nakuti ndimbokubata ipapa nhasi rovavhati nhasi but Zimbabwe munhu andinaye muno manonzi Sparks right. Sparks ndikatarisa movement yako andidika wabuda wasenza nasquad wasenza nemaartist and hatiri kunyepa kubva kudhara wanga wanga uri vibrant mumagitari urimo zviri kuitika waiziva zvikuita sei zviri kuitika tikaona izvo zvine movement yako izvozvo andidika ndofunga wakambotanga uchiwandira kuYouTube andidika vatazoona kuti mazuva ano wakufacebook chimhondi uzoone zvemigration yokuti chakaitika ipapo maybe mayouth anogona kuda kuunderstandawo. Inini ndakangonzwa kuti kuYouTube kune mari ndomatakakuita masina anondisa kuYouTube, saka vanhu pavandiudza zvekufacebook ndavabvunza kuti toita mari papi vaisandiexplainera kusvika Zigo ndo akatozouya ndofunga laSebha 1 paakabva kuSouth Africa, banditi chibaba mukutosara makana mamusiri paFacebook ndikati toita